Masquerade say Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Conversations and Deep Secrets. Kana kariki kutanka kukuya neno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungo garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nas Mure Zimbabwe tawiranya ya burit kwa therapy ya taura iyo. Ishiti one of my suspects in armed robbery yakaitika ku Southerton ashudwa muri Zimbabwe kunzi police exchange Apfurwa need this armed robber ku unit A kwaseke fika pane video takambokuradzai last week Murungu akabirwa apanga ari ku Southerton achi driver pane video rokutrenda apakakepchwa marobbers aya camera saka twara kunoko one of my suspects ashudwa ndiye murume wamurikuona uya arapo arunzi akatrekwa kumba kwegirlfriend yake ndoko akawanirwa akashudwa ikoko saka arunzi paakabatwa vakatira kumuendesa kuparenyatwa asi akasakamba to my injuries akafira ku hospital muri Zimbabwe. Twara kunoko mapurisa akutsvagana nemamwe masuspect ari involved armed robbery muri Zimbabwe. Robbers arunzi akaba cell phone, iPad pamwe chete $250 yanga iri mubhegi rakaba muri Zimbabwe. Ndonyaya tatavagira muzora nhasi tudzoza muri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.